Do you know kuti hakuna izvozvi munhu ane mutupo pari zvino? Ndoda kutaura reality, hatisuda kupinda mubhaibheri. Kana tichida tikazowana vhesi inotitsigira tichazoitsvaga, but ndati hakuna izvozvi munhu ane mutupo. Kutaura kuno mutupo wanga uriko kare, izvozvi hakuna. Umwe ari kuti ngatishandisei bute rakanaka rinozodai. Handiti ndofunga makaiona clip iyo. Right. Ndoda kuti muone kuti bute raari kutaura naro nezvaro iri ari kuti ndo point of contact, right? Handiti ka? Yes. Ndoda kuti mutsvage origin yebute muone kuti yakatangira kuAfrica here bute. Saka kana tikashandisa bute ka riri kufanira kunoti connect nekwarakatangira, kwete kuno kuAfrica. Bute harina kutangira muAfrica. Saka handirasi dzinza, but ndiri kuti zvinhu zvakakanganisa dzinza redu, zvakaita kuti sekuru vangu vafeile, zvikaita kuti mbuya vangu vakasike kufa, zvikakonzera kuti baba vangu vauraye munhu, zvikakonzera kuti tete vangu vasaroorwe. Ndo mweya yandiri kutuka, ndo yandiri kuti mweya yedzinza. We would like to welcome you on our second episode. We have introduced our topic called African Tradition versus Christianity, whereby we will be focusing on Christianity and ATR. Atona kuti musiyano ndeupi, pazvakafanana ndepapi, pari kurasiswa naSatani ndepapi, Mwari pari in common ndepapi. So we are here with always the man of God, Mufundisi Nyamandi from Mozambique. Mufundisi, you can talk to the audience. Regendi kwazise wese akatiteerera panguva ino, zvikuru sei ndichifara nekuda kwenyu imi makaiswa pabasa ino. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Nhasi makatigadzirire kuti kudiko panhau dzedu dzechivanhu. Ndaona kanhau yechivanhu yanetsa iyi. Mumwe nezuro anga ariko kwaakutaura kuti uyai newaini dzenyu, uyai nebute renyu, mumboputa muchinamata zvenyu. Oh yeah, I think tinogona kungobva neengo iyoyo. But before we do that, ngatimboipai resume zvatakataura. Zvatakataura isusu ndezvekuti chinhu chinonzi mudzimu hauzi mweya wehama yangu kana kuti wemubereki wangu kana kuti wateteguru vangu vakafa. Mudzimu utoriwo mweya wetsvina wakatotsvagawo pekugara, ukauya kugara mudzinza, ukatanga kuzvimisikidza sevakafa vedu, tikatanga kuunamata, asi ritori dhimoni. In short, rega nditi ndo zvataitarisa paepisode yakadarika. Saka tichipinda panyaya yamuri kutaura yekuti vamwe vakutosvika pakuti uyai nezvamunoda kushandisa pakunamata zvechivanhu chedu. Rega ndidzokorore pane zvandakambotaura. Problemu yaitika pahama dzedu ndeyekuti vari kuvhiringidzika paizwi ratinoti chivanhu. Chivanhu paEnglish itradition. Saka tradition yedu ndakataura ndikati hatiirase. Tradition yedu tinofanira kuramba takaichengeta. But mutradition mune zvinofanira kuraswa. Chinofanira kuraswa mutradition yedu ndezvinhu zvatinobhilivha newei yatinoworshipa nayo Mwari. Handiri kutaura zvekubhilivha, ndiri kutaura pamusoro pezvatinobhilivha as our way of worshiping God. Ndo zvinhu zvatinofanira kurasa, because ukada kudzokera badzi kutradition, the only way you can worship God or you could worship God ndekutaura nevakafa. Hapana imwe nzira yekunamata nayo kana tiri kuAfrican tradition kunze kwekutaura nevakafa. Saka ndo yandiri kuti tikufanira kuchinja, because chandakaona ndechekuti maAfricans they love God.
they believe kuti mwari vamusika vanhu variko, but the way that was introduced to them by the devil to use as a way of worshiping God ndo yakaitwa corrupt. Satan akaita metsi dzake nobva anyatsona kuti aiwa rega ndivarasise nenzira iyi chete. But mwari chaiyo Africa inoda mwari ende inoziva kuti ariko. Saka zvazoitika izvozvi ndezvekuti tane vanhu vekuti Satan achiona vanhu vachitiza kumashavi, vachitiza kumasvikiro, vachitiza kumidzimu, vachiuya kuzotsvaga mwari nenzira yaakaintrodusa iye kuti sezvo marudzi ese arasika nekuti vamwe vakapesera vakunamata zuva, vamwe vakapesera vakunamata miti, vamwe vakunamatawo vakafa, vamwe vari kunamata zvavanozvivezwa. Saka regai ndikupei mwanakomana wangu mumwe chete oga kuti ese marudzi anamate nenzira imwe chete kuti parege kuve neanorasika. Saka zvaonekwa izvozvo naSatani kuti vanhu vakutuya kunzira imwe chete, nzira imwe chete, iye Jesu achiti ndini nzira, hakuna anouya kuna Baba asina kuenda kwandiri. Nzira vanhu vachiuya, Africa iri kuponeswa, Africa iri kuponeswa, Africa obva atoona kuti panapa ndaruza. Obva atanga kumutsa vanhu vanoti kunamata mwari kwatiri kuita isusu kuri wrong. Ngatidzokerei muchinyakare chedu chekunamata mwari zvaita madziteteguru edu. Iriyo nzira mwari yavakaunzira, chiricho chikonzero chavakaunzira Jesu kuti vanhu varege kunamata mwari nenzira idzodzo. Jesu akatouya kuzotibvisa munzira idzodzo, kuti hanzi hatisingadi mwari, nzira dzekunamata nadzo. Wakauira Jesu kuuya kuzoita counter plan yaSatani, kuti destroy the plan of the devil. The plan of the devil yanga iri yekuti munhu wese arasike achida kunamata. Ndosaka muri kuzonzwa Paul paari kuparidza, ari kusvika pane imwe nzvimbo achiti ndinovapupurira kuti vanoshingairira mwari asi vanoshingaira mukusaziva. Yes. Ndo zvanga zvakaita Africa, taida mwari but tisingazive nzira yekumutsvaga nayo, tisingazive totaura sei naye. So fandanzwa mataura nauye, manyanyotaura nauye kuti tiri kunamata through vakafa kutradition uku, then uku kuChristianity ndobva mati tiri kuunzirwa mwanakomana kuti ave nzira yatinonamata nayo. Ko baibai patinomboti ziso rangu riri kupfuura ndichafara, pandinomboti inini ndarota murungu ndakuti ndarota muroyi, mungazviise papi panhau yetradition abo? Zvingaende panzvimbo ipi izvo zviyezvi? Zvimasuperstitions zvimwe so zvinoenda kumabeliefs. Mabeliefs atinawo. Saka muchatarisa kuti tikataura pamusoro pemabeliefs tinogona kubhiliva a lie, then totoimbresa sechokwadi. Saka ndosaka shoko raMwari rakati muchaziva zvokwadi, zvokwadi ndo ichakusunungurai. Zviri kureva kuti vanhu vanogona kuve neruzivo rwezvinhu zvakawanda, asi kana isiri truth haina solution in life, no matter how far you go nekuziva chinhu. If it is not truth, hazvina solution. Saka muri kuona kuti believing yekuti ziso rangu rikapfuura zvichadai, zvinhu zvakaestablishwa nevakuru, and then was supported by those spirits that is working among our religion. Kuona sukuviri ichikurosa nzira obva wazi ashura. Handiti munozviona, and kune vamwe mashura iwayo anoitika. All right. Let me tell you something. Tine zvinhu zvatinobhiliva
pachivanhu chedu zvinotoitika. Seexample yamapa yenyoka ine misoro miviri iyo inonzi tsukukuiri. Nyoka iyo ukange wakapuwa information yekuti nyoka iyi inoyera kana kuti inoshura, paunongoiona uri kusangana nemashura because wane information kare. But asati ane information asangana nemashura, ukapinda mugomo rinoyera usina kuudzwa kunzi rinoyera kwauri hariyere, ndo zvakaita chivanhu izvozvo. Asi gomo rinoyera kana wangozviudzwa chete kunzi usatambire ukaita ukada kuzvitraya rusangana nazvo. Unorasika. Ukasatoziva kwauri kubva nekwauri kuenda mugomo rawakambofamba katatu usati waudzwa kunzi munoyera. Wakapinda ukabuda, ukapinda ukabuda, ukapinda ukabuda. But vanhu vobva kuti iwo zvindi zvako ndezve unofamba mugomo rinoyera iri wega. Ubva kuti hama ndakambopinda chipinda uone haubudimo. Asi tichiri ipapo, can we say a mountain automatically ringayera rega here, oro isusu vanhu zvatinonoita maactivity atinozoita ndo anonoita kuti nzvimbo iyi izosvika pakutonzi yayera? Zvazvinoita pakuyera kwenzvimbo chero tikashaya kuita maactivities atinoita imomo, but kana tikaiyeresa nemazwi edu, because chinonzi kuyera is spiritual. Saka patinenge tichideclare kuti rinoyera, the God that we worship will make sure kuti riyere, kuitira kuti vakataura nezvekuyera kwaro kana vakazotaura chimwe chinhu pamusoro paMwari iyeyo, vanhu vachatenda kuti ava vanhu vari kuziva zvavari, Mwari wavari kunamata nenzira yavari kunamata nayo ngaiteerwe. Imetsi dzakangoitwa naSatani, matricks akangoitwa naSatani, ekuti whatever munhu anobhilivha maari zvaanotaura anofanira kumeka sure kuti azvizadzisa iye, so that kana akataura chimwe chinhu vanhu vanomubhilivha, so that vanhu vachamutera nzira yake yemanamatiro iyo yekurasika iyoyo. Saka zvinokonzeresa kuti pavakuru pavari kuti gomo iri rinoyera, gomo iri rinoyera, ivo vari kuti rinoyera because right, mumwe akarota kuti achiudzwa pamusoro pegomo iroro, vamwevo vakaita chivanhu chavo vakaisa tsvimbo kana kuti makona kana chii zvavakaisa mugomo imomo zvavasiri kuda kuti vanhu vaone, saka vari kuda kuti rive protected. Saka panguva yavanenge vachitaura zvekuti gomo iri rinoyera, gomo iri rinoyera, mweya uno wavari kunamata, uyu akaintrodusa nzira yavari kunamata nayo, anomeka sure kuti muyere, so that vanhu ava vateerwe. Hapana nzvimbo inoyera yega, panotori nemweya ipapo uri kukonzeresa kuwatiri kuti kuyera. Saka zvatongofanana nekuti hakuna munhu aurayiwa anomuka ngozi ka. Ngozi inotomuka. Maenda kutopic iri critical. Nhasi kafungu kuti tichaibata nhasi. Aiwa, saka kana tanga tisingafanire kuibata nhasi ka, tichaisiya yakadaro. Then pamatopic edu atandataura, tanga tataura matopic tandatidzinza mutupo nechi imwe yechitatu. Imwe yechitatu tanga nemudzimu. Ora nemudzimu. Saka apa since tandambouya kumasuperstitions, I think tinoona kubva taenda tinoona kutevera yemutupo. Yemutupo. Tichipinda mudetail mani. Munoziva here, regai ndimbokuintroducera zvandiri inini. Yes. Inini semufundisi handina kusarudza kubhilivha Bible, but ndakasarudza kubhilivha reality. Ndabhilivha reality, then ndokombera reality neBible, kuti Bible wrote kudii pamusoro pereality iyi. Ndo zvakakonzera kuti ndibhilivhe kuti Bible is a true book. Ndakatarisa upenyu ndobva ndatsvaga zvinhu zvatinonzi izvi zvakadai, ndobva ndazviongorora, ndobva ndaona kuti zvizhinji zvacho tiri kunyeperwa. Ndaona tiri kunyeperwa, ndozodzokera kuBible, ndonowana Bible riri kunditsigira pakufunga kwandiri kuita. Saka ndopo zvakaita kuti nditende chekutanga toda kuti tidzokere kumitupo. Yes.
Do you know kuti hakuna izvozvizvi munhu ane mutupo pari zvino? Ndoda kutaura reality, hatisuda kupinda mubhaibheri. Kana tichida tikazowana vhesi inotitsigira tichazoitsvaga, but ndati hakuna izvozvi munhu ane mutupo. Kutaura kunoko mutupo wanga uriko kare, izvozvi hakuna. Reason yandiri kutaurira izvozvo ndeyekuti, yes, let's say imimi muri muyera gumbo. Sei muchizviti muyera gumbo imimi? Ndakangokurawo ndichitongonzi isusu pano tinoyera gumbo. Like in reality unenge wangokura uchinzi isusu tiri vana muyera gumbo. Vana madyira. Okay. Chinzwai madyira panze. Do you know kuti chinonzi kuyera ndechekuti nhasi uno tikakuisirai gumbo muchikafu chenyu imimi munoreacta. Nhasi vanhu vazhinji chero ukamuisira moyo muchikafu chake haana reaction yanu inoitika paari. Chero poto yakambobikirwa moyo. Chero poto yakambobikirwa moyo hakuna zvinoitika paari. Zvekare zvekubva mazino zvekudii zviya hazvichaitiki izvozvi. Ndakadya mutupo wangu kaini, mazino ndinawo gore renzara 2007-8 takairova mhara. Munoziva kuti rega ndikudzei reason, because mutupo was not just kungoti zvinongonzi munoyera nungu motonzi hamuchadyi nungu. Mutupo paifanira kutorwa nungu potorwa mushonga unozanganiswa nenyama yenungu modya imimi monzi asi kubva nhasi hauchadyi nyama yenungu. Saka kana nhasi uno anondiudza kuti iye akadya akashandisirwa mushonga wekuti ayere, chinonzi kuyera kunzi haafaniri kuchiguma kuchidya, ane mushonga iwoyo anoti isusu kwedu tiri kupuhwa mushonga iwoyo, dzinza iroro kana ndikariona amen, but I am not sure kuti kuchine dzinza rakadaro. Zvechokwadi hakusisina. Inani ndakanambobvira ndaona kana any of my mothers or fathers vachitaura kuti tine mushonga wakadaro wakasanganiswa. Right. Then ndoda kukuratidzai kuti muone izvozvi nhasi uno tarisai ma-DNA ari kuitwa naMugabaya. Mune vana havasi pano vangani? Vakawanda. Right. Inini ndobva mukadzi wangu obva andiunzira mwana kana vaviri kana vatatu kana mumwe chete asiri wepano. Anoshandisa mutupo wani kana tisati takuzviziva? Anotoshandisa mutupo wangu. But sei takuzopruvhiwa nhasi wepano nema-DNA, mutupo waifanira kutopruvha wega kuti mwana asi wepano. Saka muri kuona zviri kuitika panapa ndezvekuti inini mwoyo ndizvo, imimi samadyira panze, mwana wenyu oya kuno pamwoyo ndizvo tinotodya gumbo kumba kuno zvigotadza kuonekwa kunzi tine mwana asiri wemuno, because aifanira kungoti akadya gumbo orwara zvekuda kufa, akadya gumbo pane mareactions aifanira kuitika kuti zvizikanwe kunzi mwana uyu, zvaitozoratidza kuti mwana uyu haasi wepano. But izvozvo hakusisina izvozvo because hakusisina mutupo. Ende taitoti tikatozviona izvozvozvo nyaya idzodzo dzaizonzi kana dzafambirwa mudzin'anga dzavanofamba vaitoudzwa kunzi baba ndo vari kumudaidza, dzinza rake ndo riri kumudaidza, right. Which means kuti there are people dzinza rake riri kumuda. Exactly. Dzinza rake riri kumuda. Saka ndiri kuti isusu kana tichitarisa nyaya idzi ngatisangoite nekuti tikuda kuteedza madzinza edu, toda kuteedza chinamato chedu, toda kuteedza rudzi rwedu. Zvimwe zvacho ngatingofesai reality. Tinakaona where we are today nechivanhu kwachanga chiri kare nepatave nhasi. Can someone come today nezvese zvaiitwa muchivanhu tikakwanisa kunamata Mwari nechivanhu chekare chiya? Saka muri kuona kuti nyaya yemutupo yangova badzi kuti angova mazita atiri kupanana, but chinonzi mutupo hakusisina. All right, let's go to Genesis 49, whereby Jacob anga aine 12 sons and ari padeathbed aruda kufa, and he prophesies each and every child according to what they lived and what they portrayed pashadow ya Christ. Achisvika pana Judah, anoti Judah iwewe you are a cub, you are a lion's whelp,
handiti ka. Then we have got others like Benjamin, vana Benjamin vakanzi Benjamin, you are a ravenous wolf, handiti ka. But we find out kuti as time goes on, Jesus Christ arikunzi he is a lion of Judah. Saka now taita dambudziko rekuti Jesu akuzonzi iye muyera shumba. But now nekutsanangura kwamaita kuti shumba inenge ichitorwa yosanganiswa nemushonga wodya iwewe wakuyera shumba nawo. Ina ndifunga kuti mwanakomana ane mushonga wakambosanganisirwa, saka aminoti munogona kutibatirawo here papo. Jesu ayera shumba here. Pamusoro pepoint yamataura, regai ndikuudze kuti lion was not a totem, he was the lion. Wanga usiri mutupo, iye ndiye aitori shumba. Kwete nekuti abva kwaJudha, asi shumba yekwaJudha. Azvire kuti vaJudha vaive shumba, iye Jesu ndiye aive shumba yekwaJudha ega ari one. Kwete kuti vaJudha vaive vana shumba. Jesu ndiye aive shumba, but shumba iyi ndeye rudzi rwupi? Ndeye kwaJudha. Saka hapana mutupo apa, pane character. Resemblance. Thank you. Aiwa, ipapo pabatika. Because ndoziva kuti vhesi iyo yanga ichatokandwa. Jesu aira shumba, because apa Facebook toiona. Jesu akaira shumba papi paakaira shumba. Aiwa, inenge chinzika lion of the tribe of Judah. Right. So pazvanzi ishumba yerudzi ka rudzi rwedu, dzinza redu ka dzinza rekwaJudha ka, saka aiyera shumba ka. Ai. But magona maunza clarity. VekwaJudha vacho vaitoti vakaonawo Jesu vaitomuti shumba. Kwete shumba semutupo, vaimuti kwatiri uyu ishumba. Jesu akaona vaJudha anga asingavati shumba. Ndiye ega aive shumba kwaJudha ikoko. Resemblance. The way he did his things, he was like a lion. Saka tiri kuti isusu Jesu haana kumbobvera aita mutupo. VaJudha vacho mutupo wavo ndo yatinowana. Vanga vasitorina mutupo umwe, vanga yakawandisa, yakaintroducedwa naMwari, musadye. Because pane mhiko dzinoitwa pamutupo. Mutupo haungoitwe pasina mhiko. All right. I thought kuti since Jesus he had a resemblance of a lion, isusu also kwedu kumashona taingotiwo isusu you got a resemblance of a monkey, so muri vana mukanya, resemblance of chakati mugudo. I thought it was just a resemblance. I didn't know kuti parutodyiwa mushonga wakatosanganiswa nenyama yacho ka. Pane marituals anofanira kuitwa kuti mutupo unzi mutupo. Mutupo hauzi mutupo just a name yangopuhwa vanhu. It's not just kungoti mangosarudza kuti toyerei. Mutupo pane marituals aifanira kutoitwa. Pane mishonga inofanira kunge ichitoitwa, pane mhiko dzinofanira kuitwa. Mostly my own understanding, according to the revelations that I have, this one inogona kuita too much controversy nekunyaya kuti haina pandogona konzi kudini kuti ndakazviwana kubva apa but reference. Thank you. But in revelation, according to the reason why God has called me, vobva vandijekesera zvimwe zvezvinhu. Saka chimwe chinhu chinonzi mutupo, panyaya yemutupo kazhinji mishonga yaiitwa iyi wainge uri mushonga wekuti munhu anenge aine zvaari kuda kuti upenyu huite. Let's say munhu uyu ari kuda mushonga wekurima, pakunoromba paya airombeswa nezvinhu zvinogona kuita kana kuti ropa rechimwe chinhu, nyama yechimwe chinhu, zvobva zvanzi asi kubva nhasi chinhu ichi usazochishandise futi. All right. Paunongochishandisa wachiora mhiko, zvinhu zvako hazvichafambi. Saka iye kuvana vake haanovaudzi kuti vana vangu ndakaudzwa kun'anga, anoti mutupo. Achichadyiwe pano pamusha ichi. Achidyiwe pano pamusha ndo mutupo wedu. Because
tikada kutrace dai tine history yakanaka ku-African tradition, ku-African culture, taisvika pakuti taizopedzisira taziva kuti mutupo wesoko wakatanga nani. Ndofunga African heritage inotsanangura izvozvo. Pane munhu wandakambotanzwa achitsanangura madzinza, aisvika pakutsanangura kuti soko yakatangira apa ndinhingi akatangira akazoita zvesoko, ndinhingi akaita moyo, ndinhingi akaita nyati, nhingi akaita mhofu, nhingi akaita nzou. Pane aitsanangura izvozvo, but ndanchiri mudiki paredio, ichiri kunzi Radio 2. Yes, pane program yaitwa yekunzwisisa our heritage yaitwa paZBC TV. Yes. Saka muri kuona kuti it's not something chiri natural. Hatina kungosikwa takadaro tichinzi ava vanoera zvakati. Tongoti zvinhu zvakaitwa established. Vanhu vakatanga zvinhu vobva vatozvisimbisa. Saka hatingati chinhu chatingati tofanira kutochiteera nekuti ndo manamatiro edu, tofanira kutochiteera nekuti ndo chivanhu chedu, kana kuti nekuti ndo masikirwo atakaitwa. Hatina kusikwa tiine mutupo. Tisu tiri kutovamba nhau dzacho. Vamba nhau dzacho ende zvine zvikonzero. Unotsva mufundisi mama tondiratidza chimwe chinhu. Muri kundiratidza kuti chivanhu isusu tikanzi tada kuchiteedzera isusu hatimbofa takachigona, just like vanhu vemubhaibheri kutadza kwavakaita kuteedzera malaws anga akanyorwa pamatombo. Ndizvo chaizvo. Right. Ndoda kuti tione hama yangu. Ona paintroduction mataura pamusoro peumwe ari kuti ngatishandisei bute, bute rakanaka rinozodai. Handiti? Ndofunga makaiona clip iyo. Right. Alright. Ndoda kuti muone kuti bute raari kutaura naro nezvaro iri ari kuti ndo point of contact, right? Handiti ka? Yes. Ndoda kuti mutsvage origin yebute, muone kuti yakatangira kuAfrica here bute. Saka kana tikashandisa bute ka, riri kufanira kunoti connect nekwarakatangira, kwete kuno kuAfrica. Bute rina kutangira muAfrica. So you will find kuti vanhu rakatangira kupi? Bute rakatangira ku is it in North America or but ku America. All right. Ndoko kwakatangira bute. Because yakatanga iri tobacco. All right. Then vobva vachishandisa malisi ayaya mashizha. Then vakazopedzisira vakugaya nemastemu acho ayaya. Mastemu aya ndo anogadziriswa bute. Wait mfundisi. Tobacco. Muri kuona zvinhu zvamuri kutaura ka. We didn't have these plants. These are exotic plants. You see? Kana tichiti ma-exotic plants vateereri, we are saying ma-plants anobva kune dzimwe nyika akaita sechibage nezvimwewo haazi ma-plants atakatagara tinawo. Exactly. So mufundisi zvavarozama kutaura panapa vari kuti ivo ma-products anogadziriswa bute haazi emuno muZimbabwe, indigenous plants emuZimbabwe, ma-products akatouya nevarungu ndokubva bute rachizogadzirwa. Saka hence bute harina kutangira muno muAfrica. Kwete kungoti bute rakazogadzirwa as if rakazogadzirwa muZimbabwe. Bute racho rakatotanga kugadzirwa ikoko, vakatotanga kubhema ikoko. And do you know the reasons yavaishandisira bute? Yes. Vaishandisa bute for their worships, rituals, connections with the spirits. Ukona kuti Africa yainherita chinamato chevamwe. Chinamato ichi chanabute ichi hachisi cheAfrica ichi. Vana South Sudan. Ndo vaiita zvinhu izvozvo vachishandisa fodya kunamata vamwari vavo kuti vakwanise kucommunicate nemaspirits. Vaitoisa bute pasi voita zvavanoita kuti vakwanise kucommunicate nemaspirits. Saka bute sei tiri kuzoti isusu muZimbabwe tobva tati bute ndoredu. Bute nderenyu makariwana kupi? Nderenyu pakuita sei? Saka chedu chiko naye mfundisi. Matombo here. Matopo hills. National caves. Zvedu zvicherwa zvatitori nazvo ndo zvedu. Zvicherwa zvatinazvo nembeu dzakaita tsana zviyo dzakangotorwawo musango dzikaswoiswa mumunda. Vana zviyo vana mapfunde. I believe kuti ndo zvedu. Great Zimbabwe. Great Zimbabwe ndeyedu.
you see saka chandoda kuti muone panapa ndechekuti munhu ari kuclaima kuti hanzi tarasa chivanhu chedu. Ivo vakuru vacho vakatoita zvekuadoptawo chaari kuti tarasa ichocho. Pari critical. And ndoda kukuratidzai zvimwe zvinhu munhu waMwari. Yes. Tiri kunzi isusu ngatiterei chivanhu. Pandiri kuti chivanhu ndoda kuti vanhu vanzwisiseka because chivanhu tinofanira kuchichengeta but chinamato chechivanhu ndochatofanira kurasa. Ipapo ndoda kuti tirambe tichipatenderera kuti vanhu vasati kote wrong. Yes. Tsika dzedu dzechivanhu kosha. Yes, dzakakosha. Because inzwai ndiri kuti imi munhu waMwari handiti. Imi muri kuti imi munhu waMwari handiti. Yes. Ndikuti imi chivanhu ichocho. Iwe. Yes. Chitori chivanhu ichocho. Saka atinga claim kurasa chivanhu isu tichitoshandisa chivanhu. So why is it these pastors vari kuononge like tiri kutuka ma-ancestors yet isusu tiri kutuka mweya iri kuuya yakawanda sema-ancestors? It means they lack revelation about these spirits. Hatifani kutova blame, hatifani kutovanzwira tsitsi. They lack revelation. Vanhu ivava vari kutoshandiswa nemasimba ari kubva kugehena kuti varasise vanhu. Wazi ndakaona kamumwe weku 7th day recently apa hanzi munotukirei madzinza, musatuke madzinza yenyu. Ndikati no, there is nobody akambotuka madzinza like in terms of kutuka like the dead person and stuff. Chatiri kutuka is the spirit that is coming yakapfeka face yamai vangu ichipretend as if ndi mama vangu inini. Men of God, let me tell you this. Dzinza ariite kurasa because I have this blood. Nditoriwe dzinza, chero ndikada kudii ndiriwe dzinza. DNA inongondiudza dzinza rangu. Saka andirasi dzinza but ndiri kuti zvinhu zvakakanganisa dzinza redu. Zvakaita kuti sekuru vangu vafeile. Zvikaita kuti mbuya vangu vakasike kufa. Zvikakonzera kuti baba vangu vauraye munhu. Zvikakonzera kuti tete vangu vasarorwe. Ndo mweya yandiri kutuka, ndo yandiri kuti mweya yedzinza. So tine vanhu vechivanhu vari kuita advocate for chivanhu vachida kunamata, vari kuya nechivanhu chavo kuzonamata. No, zvakaita ndezvekudai. Bhaibheri rinotongotiudza pachena kuti you shall know them by their fruits. Ndo zvibereko zvacho. Imuti zvibereko zvimwe zvibereko zvobuda nepamuromo, zvimwe zvinoitwa nemaoko, zvimwe zvino ndo zvibereko zvacho izvozvo. Anenge ari blind ndiye wachikutraya kuvhura maziso kuti akwanise kuona kuti ava they are agents of hell sent to destroy mankind. Sorry, pamwe ndingadaro ndakutaura mahash words but I don't mean to ndo mitauro yedu kaye mubhaibheri kayo. Remember kuti Jesus Christ akatoudza vanhu kuti muri vana venyoka. Elijah killed Jezebel's prophets. So who did you kill here? Maurayani pano. No, but pachivanhu chedu, kuchengetedza chivanhu chedu handiti tofanira kungoita respect to one another. Yes. Problem yavo ndeyekuti they lack understanding. They don't have a revelation for these things. They are not visiting a reality. Ngatidzokere kureality. Ini ndofarira reality kudarika zvimwe zvese. Tiri pareality ipapo. How can you navigate through a tradition and a religion isina zvinhu zvakanyorwa pasi? We have got a committee like Zinata there. We know they are there vana Zinata. Why can't they write their statutes? Write their books, write how their rituals is done. Is ndo maitirwa anoitwa ma-rituals edu aya. And you find out kuti how this person is doing kurova guva right now kwa moyo is different from kurova guva ku the other side. But vese vanenge vachiti tiri muchivanhu. That is the reason why they cannot write books, because by writing books they are exposing themselves. Because pavachanyora mabhuku
tinenge takunyatsoziva kuti zvinorevei, vari kuti kudii. Then we will compare with reality and with the Bible now. Saka muchaona kuti ndo zvavari kuavoida, vari kuda kuita zvekuti angosvikirwa nemweya wacho otaura, then okwanisa kutora vangani. Hapana pavanozvitarisa, nekuti bhaibhoka tinoritarisa tonyatsoona kuti kana bhaibheri rikati zvakati apa, ko apa rikati zvakati, pari kucontradicta. Then kusvikira tawana way yekuti tinzwise kuti aiwa yatachiti contradiction haizi imisunderstanding yedu. Saka ivo havazokwanise kuisa zvinhu izvozvo. Ya muri panhau yeBhayibheri iyoyo ndakazonzwa mumwe akutaura kuti Bible rakauya nevarungu as a way to colonize the Africans, but yet isusu our oldest Bible so far in the entire world riri kuwanikwa kuEthiopia. Do you have anything to say about those people? Because kunenge munhu anoona kuti hey, Bhaibheri rakauya nevarungu chii, but yet isusu tiri kuwana the oldest Bible richinzi rakawanikwa kuEthiopia riine ma-black kings. Okay. Thank you for this information, because ndandisinawo yekuti the oldest Bible yakawanikwa kuEthiopia ndatodzidzawo. Alright, but ndoda kutarisa paarea yekuti pari kunzi rakauya nevarungu. They are very correct. Rakauya nevarungu vakaritorepi, ndo pane question. Zvekuti rakauya nani tazvinzwa, but vakaritorepi. Alright, imimi nhasi uno mobva matora demo, mobva matema naro munhu, demo rine mhosva here? Demo harina. Kambani yakagadzira demo inosuwiwa here? No. Why court of law ichitarisana newe washandisa demo because warishandisa zviri wrong? Saka vakashandisa Bible zviri wrong, havakakonzeresa Bible rinzi evil because vakarishandisa zviri wrong. The Bible is the word of God and will remain the word of God no matter who is misusing it. But onaika muri ipapo mufundisi, let's try to enlighten people panapa. Bhaibheri rakauya nevarungu as a way to colonize the blacks. Hatiride handiti. Then pfuti yakauya nevarungu as a way to colonize the black person, but we buy the guns, we love the guns. Todzida pfuti. Yeah? Thank you. Why Bhaibheri? You see now, no pekuti we have to face reality. Ndo mafungiro andinoda iwayo kuti ngatisangoti harakauya nevarungu onzwa kuti uyu ati rakauya nevarungu iwe wototorawo wakufamba uchiti rakauya nevarungu, but chii chisina kuuya nevarungu pane zvatinazvo izvozvo zvese ka handitataura kuti sitingoriwo nematoposi nechinoikeves negreat Zimbabwe. Saka chii chisina kuuya nevarungu kusanganisa nonga taexplaina pamusoro bute rakauya nevarungu. Saka kanga tichisiya zvese zvakauya nevarungu zvachona kuratidza kuti hatidi zvakauya nevarungu. Rega ndikuudze, unomboziva here kuti inini I believe kuti colonization yakaunza civilization. Ndizvozvo. And I believe kuti Mwari, God is part of the plan. Handisi kuti ndo zvavakataura, ini ndo zvandobelieve. Just imagine kuti chii chatinacho izvozvi seAfrica chisina kubva kuvarungu, atiri kuti upenyu hwakanaka, tiri kutaura tichitarisa zvinhu zvakabva kuvarungu. Where are you right now? Tinacho takangowakawo joina city chete. Makashandisa chii? Takatongoshandisawo madesigns nearchitecture yevarungu iyoyo yacho. It's a borrowed idea. Hamuna kuenda kumatoposi kunotora matombo. Hamuna. Makatoshandisa zvamakadzidziswa nevarungu. Muri kuona kuti Mwari pavakatoona, according to me, Mwari pavakatoona kuti Africa yane ruzivo rwokuti vanogona kuzvienderera mberi neupenyu hwavo, vakabva vapa simba Africa kuti ikunde macolonizers, vadzokere Africa izviraramire, but information taanayo. This is according to me. Don't misquote me. Saka muri kuona kuti chii munhu waMwari? Izvozvi kuti tikwanise kucommunicate zvatiri kuita. Ini ndiri kuMozambique, imi muri kuHarare. Varungu. Zviku. Saka.
but why is it tiri kuzozviembresa zvese mota tikudzida but bhaibheri chete ndo ratikubva tati aiwa mani to hell nevarungu bhaibheri chete. Bible have something to do with the truth. Saka truth ndo ikuvengwa naSatan because he is a liar. Saka Satan ari kuda kuti musazive chokwadi because shoko rakati mukachiziva chichakusunungurai. Let's go back. Tinotarisa kuti izvo pachivanhu chedu vakuru vedu vaishandisa chii pakunamata mwari wavo. Vaishandisa bute, vaishandisa machira. It's a cloth recotton yatambotaura kuti yakabva out exotic plant yatoprocesswa kare yakabva out ikazoprocesswa futi nevarungu. Vaishandisa makano inova iron kana kuti steel. Yes, you see now. Zvese zvaishandiswa nevakuru vedu ndezvevarungu kunze kwengoma ndo yakagona kukaka vega. Chero mukati mbira simbi dziri pambira dziya simbi dziya varungu. Saka there is nothing like African, there is nothing, this is original African worship. There is nothing like that. Original from where? It's always a borrowed idea. You see now, but someone is carrying his head oya papodcast achiedza kuratidza vanhu kuti makarasika zvedu ndezvizvi zvedu zvipi isu takazvikwereta. Muri kuona here kuti vakuru vedu tikaverenga history inotudza pamusoro peStone Age, Iron Age, then from Stone Age to Iron Age. Stone Age was worldwide, Iron Age is worldwide. Sei vakuru vedu vakabva paStone Age vachitendawo kuuya kuIron Age kana tifanira kurambira kune zvekare. We evolved. Evolution, handiti? Saka why is it isusu tiri kuramba kubva pane zvinhu ivo vaitoratidza kuti they are stepping ahead, they are moving forward from here to this, from this to that. Isusu tiri kuti hatisi kuda kufamba. Why? Aba tikurambira kakufamba pabhaibheri chete ka mota dzevarungu todzida kaidzi, hembe dzavo todzida, mafoni avo tovada. Bhaibheri chete ndo riri kungonzi rare varungu iro atiite zvevarungu izvi. Chinamato ndo chevarungu but podcast urima mawakambonzwa podcast sekuru kagwe vanhu zvachinonzi podcast. This other time I've been walking in Harare and I realized that all the designs, they are British. They are British designs. Kusanganisira nechawakapfeka iwewe nezvauri kushandisa iwewe munhu wacho wokutaura zvichivanhu. Right. Chinzwa imaji. Tataura nyaya yekupfeka. Vakuru vedu vaipfeka nhembe. Saka chii chiri kuitika nhasi vanhu varega kupfeka nhembe? Tiri kutodawo hembe kaidzo dzimadesign kamagucha. Because inyaya yekupfeka haina basa, haina chainoaffecta mankind. But saka tinokubvumirai kuchinja, but yekunamata iyi musachinje. Because munenge muchidestroya umambo hweumwe munhu ari kuda kuti tifire mukusaziva. Saka chinhu chatiri kurambidzwa kuchinja, it's a way of worship. Why? Because this way of worship ndo yakaita prisonate vabereki vedu, ndo yakaita press down African culture, African people. Yes. This worship iyo ndo yakatiita varombo iyo worship. Mataura nawo yezvipfeko iyi. Do you know kuti the labelera vanoti Versace reri? Rine a lady ane zvima dreadlocks. It's a Greek god. It's a Greek goddess ainzi Medusa.
Medusa is a Greek goddess. Kubva apa pa waistline zvichidzika, it was a snake. Then each dreadlock, it's a dreadlock rine face yenyoka. And it rinonzi ukatarisa maso ake waiita a stone. But you find out kuti all those things chauya chivhasachi chakadhindwa chakaiswa up. We embrace that. Anditika. We embrace that, but when is the Bible now? And we start questioning. Zvakauya nevarungu. Hatiite zvinhu zvevarungu. So inini zvangu I'm actually confused. We have to clear the confusion, but I'm not sure kuti tichali clear pa episode inoi. Panapa tikufana kutongosiya takatowedzera confusion. Otherwise ticha clear confusion pa next episode. Yes. Why is it ndikuti tichawedzera confusion? Because ndoda kukutiradza zvimwe zvinhu. Tataura pamusoro pe cloth inoshandiswa pakunamata kunamata kweAfrica. Tikataura pamusoro pebute. Tikataura pamusoro pe anonzi machipo, makano, mabakatwa. Yes. Tichaenda kuma beads. Mabeads, avanoti mabeads. Ini company ipi inogadzira mabeads. Avakazadza pamalogs avo aya vachiti iyi bead inoreva zvakati, iyi bead inoreva ndeani musiya mwavapi ivavo. I don't know, but can you see? Okay. Yeah, I can see. This is this is Medusa. You can actually see kuti the dreadlocks, they are snakes. Okay. But when we wear that, chakabva kuvarungu, we wear it with pride. Mukuona re Versace yangu ishi. Yeah. Now when is the Bible? let me tell you what I am understanding right now. Zvekureva izvo kuti iri kunzi African way of worship, African beliefs, zvinhu zvakatorwa kubva kuma foreign gods kana kuti ma-idols ainamatwa nevamwe vanhu, and then zvikaimposwa kwatiri kuti tizvinamate. Zvakureva izvo kuti chinamato chese chatiri kuti ndechemuAfrica, yes, takatochipuhwa hawo, it was imposed neamwe ma-religion. Yes. Vainamata ma-idols, vainamata ma-false gods, vainamata ma-spirits. Then it was introduced to our forefathers and they embraced it. Vobva vanamata nenzira iyoyo, because ndikutaura mukutarisa ma-dreadlock iri kunzi it's our way of it's our culture. Dreadlock. Bute inonzi yes, you see, but uchanzwa kuti vanobudirwa vanokuudza kuti inini handibvumidzwa kubvisa mukwende bvudzi. Dreadlock hatina zvechokwadi. Votokuradza mabeads. Vokuudza kuti bead iyi inoreva zvakati, iyi bead inoreva zvakati, iyi inoreva zvakati. Yet mabeads iwayo company from somewhere iri kugadzira mabeads aya. It was introduced by someone asiri mu-African. Mabeads aya. It's plastic way. It's plastic way. Hakuna hapana, dai yanga iri stone way. Dai vakuru vedu, but it's plastic. In my own understanding, hakuna munhu wechivanhu anopfeka plastic way, anodya exotic food, anofambira mutara, and anopfeka boots, idewe, and every natural thing, anodya michero yemusango and stuff. Ndo zvandaiziva ini. Ukatoona wakuvhaira nechivanhu wakaisa mabeads muhuro, amwe wakaisa muchiuno, wakuvhaira, hapana zvauri kuita. Ungoreva kuti you are ignorant of who an African is.
then it tobva taenda kune yefood iyi. I saw someone anodada nechivanhu akabata Viceroy. You know Viceroy, that brand rechirungu riya. Can we say chivanhu, when you are taking drinks from an exotic continent, then you claim une chivanhu chinwa doro rechirungu? Chivanhu chinotenderera zvinhu zvakadaro. The word chivanhu yatikushandisa panapa, let us be specific. Iword rekuti une mweya yechinyakare. Inotoreva kuti haidi zvanhasi. Ndizvozvo. Ikatonzi mweya yechinyakare haichadi zvanhasi. But ndiri kukubvunzai mubvunzo ndabvunzazve. Why is it wainzi tenga jira dzvuku? Why is it wainzi tenga jira dema? Why is it pari kunzi parodiwa jira jena? From where? Ndo mubvunzo wangu, zvakabvepi? Because we are supposed to be using maleathers emhuka dzemusango. Thank you mfundisi, thank you. Pane vangade kukubata, munobatika here, tinokuwanai paFacebook here, paYouTube here, pangave paWhatsApp here, tinokubata sei mfundisi? For now tinokwanisa kushandisa WhatsApp number. Yes. Ndine Facebook account, ndine Facebook page, ndine YouTube, but for now ngatimboshandisa WhatsApp number inoti +258 84 37 27 935. Aiwa, zvakanaka. Vateereri, kune vachada kuzobata mufundisi, varuda kunzwisisa maererano nenhau dzatiri kutaura, feel free to get in touch with our pastor. I can tell you, I can vouch for him. He is a true man of God. If he wasn't, you know, there was no way we were going to give him to you, present him to you as a true man of God.